I'm married and I have 2 kids. I'm 32 years old. Nyaya yandiunza pano murume wangu haadi kuti nditaure nevanhu vandakakura navo, maschoolmates angu or maclassmates, even vemuraini chaivo, kunyanya vanhurume. Vechikadzi vacho vaanoda kuti nditaure navo akangozviona chete kuti pane munhu wandiri kutaura naye, anototora nhamba dzake kana kumutsvaga paFacebook neghost account, otomupfimba zvekuti vasikana vazhinji vandakakura navo hatichataudzani nekuda kwake. Ndakatombozama kuisa password asi anongopedzisira aiziva. So now ndava kutodeleta every conversation yandaita nevanhu vandakakura navo. So recently ndakasangana nemukomana wandakadzidza pachikoro chimwe chete naye paFacebook and we exchanged numbers. Tikatanga kutaura kuWhatsApp like general conversations. Asi nekuziva mumwe wangu ndaingodeletawo maconversations sezvandinoita evamwe. Akazongosanganawo nechati yakapinda after ndadeleta yakanga yakanzi sharp, achibva atsamwa kutondiisa pakona hanzi munodanana, achibva atotanga kutumira mamessages kumunhu uye achimuthreatena. Sim card rangu achibva atyora, apa munhu waari kurwira kudaro ari kuZimbabwe. So ndaida kuita sim swap, ari kundirambidza. Hanzi hauchatomboshandise line iroro, apa ndiro randinoshandisa pamasmall businesses angu andinoitawo. Kunyangwe kubasa varungu vese vandinoshandira nevandakamboshandira ndidzo nhamba dzavanoziva, so kuchinja nhamba kunogona kundidzosera kumashure. Saka mubvunzo wangu ndewekuti ndingange ndakatadza zvekudaro here, zvekuti munhu angade kundikanganisira life yangu zvekudaro, kuda kundiblokera line rinondipa mari. Chiri kunyanya kundirwadza, akaita 2 days asingarare pamba. Paakadzoka ndipo paakatanga kusechana nefoni yangu kuda kuavoida kuti ndisamubvunze. Ndoitawo sei hama dzangu ndibatsireiwo because handisi kuona pandakakanganisa ini.